Zita rangu ndoitwa muronzi Edwin, ndine principal kana mutungamiri wechikoro chinonzi Munashe Private High School chiri maMutoko mucenter. Chikoro ichi chakatanga mugore ra2018 kupera kwa2018 chizotanga 2019. Chakauya dziri pfungwa dzemurairidzi anonzi kwaMutoko anova akanga ari murairidzi aibatsira vabereki vana vakanga vafoira chikoro kuvadzidzisa subject yemathematics. Akazoona paine mukana wokuti pavhurirwe chikoro chavari kudai kutungamira sadirector Mr. kwaMutoko. Inini ndakauya saprincipal, saka from 2019 takwanisa kusumudza chikoro chedu cheMunashe kusvika pamusoro-soro. Tine mitemo yatinoshanda nayo neratingati bumbiro ratinenge tinaro ratinenge tichishanda naro kubvira pakusarudza vanhu vatinoshanda navo. Takatanga tiri vasere, takaunganira mwana umwe chete. Zvinoratidza kuti upenyu munguva vanhu munofanira kuve netarisiro. Hapana chinhu chichongomuka chaavapo asi munotochisenzera. Zita rinoshandirwa, maresults anodiwa nevabereki vevana anotoshandirwa. Chikoro chedu chaenda mbiri muno maMutoko neprovince yeMasvinzi East yese nekuda kwokupasisa vana. Takatambira maresults ema-A level, takaita 100% pass rate A level. Izvino takwanisa kurejesta chikoro chinechi, chakarejestwa chaane exam center number. Tikutofambira kuti tikwanise kuwana A level, tikwanisa futi kuwana Cambridge ndinyorwe pano sepaprivate school. Saka ndiri kufara zvikuru nekuti chikoro chedu chikoro chakatangwa nevanhu vakanga vakaisa pfungwa pamwe chete, vane chinangwa chimwe chete, vakabatana, vane vision yekwavari kuenda. Ende tikuona zvinhu zvedu zviri kusumuka, zvinhu zvedu zviri kuchinja. Munashe Private High School chikoro chaakudadisa vanhu vese vagari veMaMutoko, chikoro chaakudadisa province yese yeMaMutoko. Pari zvino chaane vana vakusvika mazana tikati 340. Kutarisa kuti vanogona kukwira namba yavo zvakare nekuda kwekuti vanhu vese vangoda kuti vana vavo vauye paMunashe nekuda kwemashandiro ari kuitwa ipapo. Vana vedu kuvapa maprojects emapractical subjects, kuita metal fabrication, kuita agriculture, kuita animal husbandry, kuchengeta huku, kuchengeta nguruve, izvo zvinoda kupinda kuchengeta mombe zvakare. Izvozvo zvinoita kuti vana vakazvionera zvichiitwa pachikoro. Pavanoenda kumba haazoti ndazina baba ita. Akaenda baba ita anoti handidi kuita ndiitire mimi ndidye muriwo ndiite muriwo ngadhe ndibike. Asi anofanira kutoita ega muriwo iwoyo abva kuzvidzidza kubva kuchikoro. Mwana akatanga kuuya panapa angani 37 units. Isu paMunashe tinotora vana varambwa ndo vatinoda. Chikonzero ndakastada British education system. British education system inotora vana, hakuna mwana anonzi haagona, hakuna mwana anonzi haana basa. Mwana wega wega ane basa ende pane zvaanoona. Iye zvinezvi panapa kuudzai tine mwana ane 12 points pa-O level anga ane 4 subjects. Hakuna chikoro chinotora mwana ane 4 subjects akaita 12 points gore rino maresults abuda. Last day but one pane mwana anga ane 4 ma-C ku-A level. Ku-O level pass rate yedu is above 70. Vana vanouya panapa ndo vanenge vanzi havagoni, but isusu mutemo wedu tinoti we thrive on discipline. Tinobudirira nekuumba mwana. Mwana adzingwa akauya panapa ukamutaurira kuti chikoro chakamira sei, anonzwisisa. Anonzwisisa sei? Tine maprojects atinawo panapa, muchaona. Maprojects edu tiri kuudza mwana kuti uchibva paMunashe usanotsvaga basa. Ita ma-O zako, ita ma-A levels ako, ma-A levels ako, asi kuti uite mari unofanirwa uchinge une maprojects aunoita. Saka neproject yemaroad runner tiri kutora mari tichichengeta. Tine project
horticulture, tine project yebeekeeping, tine project yemetalwork. Madeski ese anoproducwa panapa, anogadzirwa panapa. Hatitenge madeski, vana ndivo vanogadzira madeski. Ende vana vacho muchaona vakaenda mberi vakagadzira tsotso stove yedu yakafanana neyegasi. Muchaona magadziro avakaita. Saka mari iyoyo tikungoiunganidza, taiunganidza manje tiri kuda kunotenga mota. Tapedza kutenga mota, manje tinoda kuti tinotenga stendi kuti mwana azive kuti kufamba nemota, munhu wese muZimbabwe afanira kufamba nemota, munhu wese muZimbabwe afanira kunge ane imba. Tikadaro education system yedu yaane pundutso inonzi 5.0. Vana vese vamuri kuona vachifamba mumastreet tisu maticha tiri kukonzera, nekuti hatisi kuvaudza kuti mari inobva mumaprojects. Kana mwana akuziva chaanoraramira panyika haambofa akanetsa. Saka ndizvo zvatiri kuvadzidzisa pano. Muchaona maprojects ese atiri kuita panapa ndeekunongedzera kuti mwana wese aite mari. By 2030 vision yapresident, by 2030 isiri kuti mwana wese ari kubva paMunashe anenge abhosi, ane mota, ane imba yake, ane bhizinesi rake, achirana bhizinesi rake. Zviri kuburikidza nemaprojects atiri kuita panapa. Dzedu tinogena maprofits tozotengesa at $6 at each bed, tokwanisa kukonzerva chikoro chedu and stuff. Then mazai tinokandira mazai ayo tozoita kumahetesa. Then panohetwa nhiyo dzinouya dzachona tobva tazoisa nhiyo, then mabesi tobuditsa totanga kuchimwe project nenhiyo dzachona. Takagadzira matsotso stove anotibatsira zvonizvo panyaya dedeforestation. Haanyanyoshandise huni dzakawanda stiri, toshandisa magastings emafields ainge akafa. Totora magastings tondoa toshandisa kugadzira matsotso stove. Tine madisk aya togadzira kuti panapa Munashe tikati tiende madisk toshandisa bicycle cheka simbi kunamise, toshandisa gandi nemarodi. Mascrews anga atozoboresa nedhiri tosunga kuti bhenji ribate mise zvakaita zambi nemabhegi. Tsuro dzedu panapa tine tumabreeds, tine ridine dzinonzi chinchilla breed and then inonzi gigantic. So tsuro dzedu kudzichengeta kudzichengeta especially for income, kuti because tine market high maMutoko. Saka tsuro dzedu especially inonzi gigantic totengesa $12 around $12 USD. So saka hadzineti here kuchengeta tsuro, dzinodya chii zvadzinoda tsuro dzikure zvakanaka? Dzinonyonedza dzimwe since panapa dziri shoma, so dzifidhana nemagreens nemarapid pellets.